Ndakuenda manje. Ko, Eh, chii chiri kuitika? kuenda. What's going on? Ndikurongedza zvinhu zvangu ka. Zvinhu zvipi? Zvekunotengesa ndoendesa kumusha zvichitengeswa. Zvii? Zvinhu zvangu mama. Ko gumbeze rangu riri riri kudii? Riri kuda rei? Harisi gumbeze renyu iri. Gumbeze rangu iri uri kuda rei gumbeze? iri? Ndakaritenga nemari yangu. Ini ndinochengeta mari dzangu ndichihodha zvinhu zvangu. Ndenge ndichida kuendesa kumusha kunotengeswa. Mari Iwe. yese yepay yandowana ndotenga igumbeze rangu nyowani randakatenga. Gumbeze rako gumbeze rangu iri nhaiwe. Aiwa gumbeze nderangu mama gumbeze iri. Uri kuzviitireiko iwewe? Ha? Ini ndakutadza Bhegi kutengesa rangu uri zvinhu kurida zvangu. rei? Bhegi rangu uri kurida. Ndangoisira zvinhu zvangu Wazodii? zvandakatenga. Watiudza here kuti uri kuisira zvinhu zvako? Manga muripo here? Iwe inda uine muedzi wasatani iwe. Zvinhu zvangu mama izvi ndozvamakuti zvinhu zvenyu. Ndandichizoziva sei kuti bhegi uchadzoka naro? Kuti kutizira here kana ndiri kudzoka pamba panapa? Munei mumbori nei mubhegi imo? Mune chii? Mune zvinhu zvangu zvandakahodha mashitsi hembe Ndoda nezvandakahodha. kuzviona zvinhu izvozvo. Izvo Uri kuita zviri basa kunwe- rekupota uchindibira zvinhu iwe uchienda uchinotengesa uko. Ndakamisa munhu wemuchikachika ada kuenda. Uchimisa nhai mukwasha ndo basa renyu rekupota muchi haiwa muchi Aiwa munhu anoba kuharasa mbavha. munhu ndipei gumbeze Ndiri kuda rangu. hazvina handidi handisi kuda. Sei Budisa zvinhu zvinhu zvangu? izvi, Budisa bhegi rangu. Muda kuona zvinhu Ndati zvangu? budisa bhegi. Budisa bhegi. Handiburitsi. Uri kubudisa bhegi. Uri kuribudisa bhegi rangu. Hazviiti. Unotoribudisa. Hazviiti. Iwe saka iwe waka iwe.